vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pasi mufacebook secrets and confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini yangu mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so. Pabasa pandinoshandawo apo mukoma ndakazosvikawo pakusungisawo umwe uyo ainge asina kana mhosva yaainge akambopara, nekuda kwekuti ndakaona kuti panapa kana tikagara ndangobatwa kungosungwa kwangu chete zvainge zvichizoreva kuti inini ndaizofira mujeri. Saka pabasa apo patinoshanda tinowanzo kushandisa simbi dzakanyanyisa dziya dzealuminium. Zvakazoitika ndezvekuti inini ndainge ndava negirlfriend yangu kuside, ndine girlfriend yangu iyoyo kuside. Then zvaiitika ndezvekuti munhu wekuti ndaitomunyengererawo nemari, because munhuwo anogara nemurume wake, handingati murume wake but mamarriages aya emujoni ekuti vanhu vanenge vachingogara vose but vasina kumboroorana. Saka iye akabva ati hapana pandingangodanana newe mahara, you have to give me something. Saka kubva tichangotanga kupinda murelationship yedu iyi kuzosvika zuva ranhasi tiri vanhu vekuti inini ndinofanira kuti ndipote ndichimuitirawo mamwe mafavors, iye ndiko kuti akwanise kuzondipa rudo rwake. So mukoma pane pamwe pekuti mumba zvinhu zvakambooma kuti ndinge ndichizokwanisa kutsvinyidzira tumwe tumari ndainge ndisingakwanise. Saka zvandakazotanga kuita ndezvekuti pabasa ndainge ndava kupota ndichiba simbi dziya idzo dzatinoshandisa apo patinenge tichiita mabasa edu. Ndo simbi dzandaishandisa, ndidzo simbi dzandaiba idzodzo ndobva ndazodzipa kune mamwe madzisawira angu. Ndaiti kana ndava pamadzisawira angu awa vaibva vazoenda kubva vazonochinjisa simbi dziya. Sezvisinei murungu akazoti aisa makamera. Saka aisa makamera kudaro inini ndaiziva kuti ainge angori macameras effect, ainge asingashandi because ndakaona kuti macameras awa ainge asina kana chaaimbo capture. Sezvo ndiri munhu wekuti ndini ndinowanzo kupinda muoffice make murungu, it was just a matter yekuti iye aingoda kungodivhundutsira chete. So ndakazongoramba ndongokontinya kudzamara murungu azoona kuti there was something that was wrong. Pane munhu airamba achingoba simbi dzake but kuti ange achitibudira pachena ainge asingakwanisi kutibudira pachena, kuti pane munhu ari kumubira zvinhu zvake but haasi kukwanisa kumubata munhu uyu. Ndipo pandakabva ndazongoona kuti the best move that I can make is to lie kune murungu kuti munhu ainge achimubira zvinhu izvi ainge ari ani. Saka tine umwe mudhara uyo watinoshandidzana naye, ndiye wandakabva ndazonyepera mudhara uyo, ndikabva ndati ndiye uyo ainge achiba simbi idzi. Murungu akabva ati it is fine, kana ukangomuona musi waanenge atora something ndoda kuti unge uchizouya kuzondiudza, then ndobva ndazomudzinga basa. So mukoma zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndaenda mushedi ndokubva ndaba zvipanera zviviri, ndokubva ndazotaimira vamwe vose vanhu vari busy, ndikabva ndazovhura bhegi remudhara uya ndikabva ndazoisa zvipanera zviya zviviri. Murungu ndokubva ndamuitira zvangu tip up paWhatsApp, ndikabva ndamuudza kuti mudhara uyo watinoshanda naye ainge aba zvipanera zviviri akabva azviviga mubhegi make. Takazoti tava kunochaisa, then murungu akabva azoti iye ainge achida kuita stop and search musi iwoyo ainge achida kusearcha everyone, ndo zvaakabva azoita. Saka pakunosechwa mudhara uya hapana kana chaainge achimboziva, then ndipo paakabva azobatwa aine zvipanera zviviri mubhegi. Iyi mukoma murungu akabva ati uri kuda kusungiswa here kana kuti uri kuda kuti unge uchingoramba uchishanda, but ndobva ndakubatira mari yako yepay kusvika ndaona kuti zvinhu zvose zvawakandipira mari yacho inenge yakwana. Mudhara uyu akabva atya kusungwa, akabva ati aiwa, I am very sorry boss, munokwanisa henyu kundibatira mari pamwedzi, but kana muchindibatira mubva mazongondizivirawo kuti inini ndiri munhu ane mhuri yake. So mudhara uyu mukoma akashanda kwemwedzi yakawandisisa, ende achishanda kudaro mukoma ainge angori munhu wekuti aingopiwa
mari yainge yakangokwandirana nerent, then murungu aingomutengera chiti 12.5 necabbage, zvimwe aizoona yekutamba. Saka at that time mukoma ndakatongozviudza kuti aiwaka inini ndainge ndatovharawo gap rangu, but I sometimes feel so sorry for him mudhara uyu, because iye anoita sekunge munhu akangorivara, so haana kana pressure nemunhu, but iyi ndiyo yandakamusetera. And I don't know kuti zvinhu zvakadai zvinhu zvekuti ungaudza munhu here kuti ndo zvandakamboita, kana kuti the best way is kungoramba zvangu ndakanyarara negirlfriend yangu ndichiri kungodanana nayo. Pressure achiri kundipa, anondipa imwe pressure yekuti ndega kana ndikasazotovhura maziso ndikazviudza kuti iyi pressure haisi ball, pane pamwe pandinotombofunga kutombobuda mumba usiku kuti ndinge ndichitobata vanhu ndichivabira mari nekuda kwepressure yaanondipa. Apa ndinomuda sei mukadzi uyu, apa iye zvake agere neumwe murume. That is my own confession mukoma. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Iyo ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma naShe, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mukomana, ndiri murume ane makore 26 ekuberekwa, but kana wakanditarisa pachiso changu unokwanisa kutofungidzira kuti zvimwe kuda ndatova kuma 30 something ikoko, because ndine muviri muhombe. Zvino mukoma ndakati ndanyanyisa kurohwa nenhamo ndokubva ndazopindawo mudhorobha, ndikati regedzai ndinge ndichitsvakawo chouviri, asi zvinhu zvakabva zvazondisungira. At the same time ndakabva ndazokwanisawo kutora zvangu license. Ndakati ndatora license rangu paya ndikamboitawo zvekudhiraivha makombi. Ende mudhara wandaishandira munhu wandainge ndakatoonera magepo ake kuti munhu andobata-bata, ende iye mukunobata-bata kwake ainge akawandira kusaidi rere rekuti aishandisa hama dzake. Inini wamukoma ndikabva ndaona kuti izvi zvainge zviri zvinhu zvakanaka, asi uyo aikwanisa kundipinza mugepo racho painge pasitomborina. Ndakati ndamushandira mudhara uyu, ndo pandakabva ndazonzwa umwe shamwari yangu achiti iye ainge ava kuSouth Africa, ndokubva ndazomutevera tikabva tazotanga kuitawo mabasa ekungodhiraivha iwawawo, but inini ndinodhiraivha zvangu chi10 ton. At that time mukoma ndainge ndichipika up maloads ndichienda nawo kuDurban, then ndichiita ma2 and fro ndichidhilivha madorowo nezvimwe zvinhu zvakangosiyana-siyana. With time mukoma mukuzonofambawo mukuzonotauriranawo nemamwe madrivers paya patinenge tiri pama offloading base. Pane umwe mudhara uyu wandaiwirirana naye. Mudhara uyu anobvawo kumusha, iye akabva azonditi aiziva kamwe kamuti, hanzi kamuti aka kana ukagara wakakaisa pasi perurimi kana kuti musamba dzako kanozoita kuti murungu wako azova munhu wekuti anenge achikufarira. Zvekare pose paunenge uri unenge uri munhu wekuti vanhu vanenge vachingokupa respect, ende vanhu vanenge vachingoita izvo zvaunenge uchida kuti vange vachikuitira. Ndakabva ndati mudhara kamudzi aka ndokawana sei? Iyewo akabva ati kana kuri kuzonzi akazokwanisa kuwana mari, then paanoenda kumusha aikwanisa kuzondivigira kamudzi ikakaka. Takataura for a very long time, then inini naye mudhara uyu takabva tazouya kumusha takatoita zvekutobatana, because pane zvangu zvinhu zvandainge ndichida kugadzirisa, zvinhu zveupenyu hwangu zvainge zvisingafambi zvakanaka. Saka akabva ati kumaraini kwavo kwainge kuinewo umwe aikwanisa kundibatsira, achiti iyeye munhu wekuti anobatsira even though asingafarire kuapiya pamasocial media. Saka ndakabva ndazoenda naye, but ndakambotanga ndasvika kuDeni ndokubva ndazodarikira. Mind you, inini vabereki vangu zvekare ndingangoti as a whole family tiri vanhu vekuti we are too much serious about praying. Hakuitwe zvese izvo zvekunzi midzimu nechi, but apa pandainge ndava kutoseta secret yangu iyi mukoma, handina kana kumbogara ndazivisa kana ani zvake. Ndakangonzi pandinenge ndichiuya
ndinofanira kuti ndinge ndichizonokora ivhu repachivanze. Saka ivhu iri ndainge ndakanzi ndinofanira kurinokora huri usiku, ende kana ndaigona kumukira mbakwedza ndipo pandaifanira kuti ndinge ndichirinokora. Asi mukoma ndakazoprefer kuti ndinge ndichizobuda pakati pawo usiku. Ndakati ndichingonomira pachivanze ndokubva ndazoona kuti painge paine imwe mhuka iyi mukoma yainge ichita zvekufamba ichita zvekugwesha nedumbu. Handingati yainge yakaita kunge nyoka, but yainge ichingofamba ichingogwesha nedumbu. Ndakangoiona mhuka iyi for about 2 seconds ndokubva yatodisappear. Zvose izvi ndainge ndakazviudzwa kuti ndichasangana nazvo, but ndichiudzwa zvose izvi ndainge ndakanzi hanzi ndiko kutogamuchirwa kwandinenge ndichiitwa ikoko nevadzimu vangu. So ndakabva ndafara chaizvo kuti zvishuwa vadzimu variko. Ndakabva ndanokora ivhu. Mushure mekunge ndanokora ivhu rimwe racho ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotarira uko kune makuva emumusha. Kana ndatarira ikoko ndaifanira kuti ndinge ndichizofuriridza ndichikumbira ruregerero kune avo vakasoenda kudhara vemudzinza rekwedu. Ndakabva ndavakumbira ruregerero ndikati isusu tiri vanhu vekuti takangokurawo muchitendero chatisinganzwisise nekuda kwekuti ivo vabereki vedu ndozvavainge vakasarudza. Asi inini semwana mukomana ndainge ndasarudza kuti ndinge ndichizotanga kuremekedza avo vemudzinza rekwedu vainge vakasoenda kudhara. Zvadaro mukoma ndakati ndapedza kufuriridza ivhu riya then ndokubva ndazoshandisa ruoko rwekuleft kuti ndinge ndichizonokora rimwe ivhu zvekare iro randaisafanira kuti ndinge ndichizoritarira. Ndokubva ndazoriisa musamba dzangu ndikabva ndazodzokera mumba. Ndadzokera mumba kudaro ndainge ndakaudzwa kuti handaifanira kuti ndinge ndichizorara kana kugara pasi. Ndakangoita usiku hwose mukoma kubva pandakaita idzi mhiko kunosvika kunze kuchiedza ndainge ndakangomira. Ndakabva ndanzi kana kuri kunzi ndainge ndichikwanisa kuzowana transport ndaifanira kuzosvika pamba pasekuru vacho ivavo hanzi zuva risati ranyanya kupisa. Saka ndakazokasika makuseni nemukoma, kunyange zvazvo ndainge ndichinzwa dzimwe hope dzainge dzisingaiti, but ndakangozvipa ushingi semunhurume ndokubva ndatokwirawo mune chimwe chimotikari then ndikabva ndazokonekta zvekare neimwe kombi yakazonditora ikabva yazondiendesa kumba kwasekuru vaya avo vandainge ndadirectwa nasawira wangu wandainge ndichiwirirana naye. Ndakati ndasvika kuya mukoma ndikagamuchirwa nemufaro, zvinhu zvangu zvikabva zvazotanga kugadziriswa. Saka chakandinetsa mukoma chandakatanga kunyumwa kuti nditange kuona kuti zvinhu zvatainge tava kuita izvi handifungi kuti chainge chiri chivanhu chedu chainge chichiitwa ipapo, because pakabva pazonzi painge pachida kumixiwa, hanzi paida kumixiwa ivhu iro randainge ndanokora zvekare neivhu rekumakuva. Ndakamboda kumbobvunza kuti ko izvi zvainge zvava kuitwa zvainge zvichiitirwei kuti muvhillage mandainge ndapinda mainge musina kana umwe zvake wandainge ndichiziva kana hama yangu. So zvekuzoti tainge tava kuda kuenda kunotora ivhu pamakuva zvainge zvava kubva nepi. Asi sezvisinei ndakabva ndangopiwawo mamwe mareasons, ende kana uri panguva iyoyo mukoma hapana kana chaunenge uchimbosuspecta. Unenge uchitofungidzira kuti uyo anenge achikubatsira ndiye anonyatsokuziva chivanhu kudarikidza iwewe. Then ndakabva ndaudzwa kuti since inini vabereki vangu vainge vakasiyana neizvo zvekutevedzera zvevadzimu, painge pachidiwawo mweya wemutorwa kuti ange achizova iye anenge achiyananisana inini nevadzimu vangu. Iye ndiye anenge akamira pakati pangu nevadzimu vangu, nekuti sekuru vaya mukunotaura kwavo vainge vachiti vadzimu vangu hanzi vainge vakatsamwa zvekuti vaikwanisa kutondiuraya chaiko, because kwemakore nemakore vanhu vainge vakakanganwa vadzimu vavo. Saka uyu mutorwa uyu watainge taenda kunotora tikamumutsa apo paainge akaradzikwa ndiye ainge achizova munhu wekuti anenge akamira pakati pangu nevadzimu vangu kana vakatsamwa. Iye ndiye aizodzora shungu dzavo, then by the time yekuti vanozosvika kwandiri iye anenge atokamura shungu dzavo. Mukoma ndakabva ndangoti aiwa zvakanakai, saka itai zvenyu.
takabva taenda ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaga guva iro randainge ndichida kuti tinge tichizonokora ivhu pariri. Then ndokubva ndazongonongedzera rimwe guva. Ndakabva ndazoudzwa kuti guva iro randainge ndanongedzera rainge riri guva reumwewo murume uyo ainge akashayikawo muvhileji imomo. Ndokubva ndanokora ivhu riya tikabva tazodzokera. Mukoma ndakaitirwa mhiko idzi. Ndakati ndaitirwa mhiko idzi ndakabva ndazotanga kurota vamwe sisi vangu avo ndakabva ndazotanga kurota vamwe sisi vangu ava ndo vakuru kwandiri. Then ndichivarota kudaro, murume uya ainge achiuya kwandiri achindipa mari. Aiti kana andipa mari obva anditi ndiri kuda mukadzi. Saka ndaiti mukadzi upi obva azonongedzera sisi vangu nekuda kwekuti ndaingozviona ndakamira pasaidi navo sisi vangu ava. Saka paainongedzera sisi vangu ndaibva ndati aiwa ka hazvigoneki kuti ndinge ndichirodza sisi vangu ruviri nekuti vakatoroorwa sisi vangu ava vakatochata navowo vagere muno muSouth Africa nemurume wavo. Saka takaita nguva refu inini nemurume uyu tichingonetsana kudzamara murume uyu azouya kwandiri one day ende ndainge ndatodzoka kuno kuSouth Africa. Saka ndakambozvibvunza kuti kasini kuneta kana kuti chii, because ndakaita sekunge ndairota but ndikabva ndatomuka ndikabva ndatogara. Ndakati ndagara kudaro paage yemubhedha ndokubva ndanzwa kuti painge paine munhu uyo ainge achinoka dhoo. Ndokubva ndanomuvhurira ndikabva ndaona kuti ainge ari murume uya uyo wandaigara ndichingorota nezvake. Then akabva apinda mumba ndokubva ati iye ainge auya kuti ange achizozvitorera ega mukadzi wake. Akabva ati kana iwewe usingakwanise kundipa hanzvadzi yako ndava kuchizvitorera wako mukadzi. Saka ndakabva ndati kana chivatora hako sisi vangu. Ndakati ndangodaro mukoma ndokubva ndazotoona kuti tainge takamira musango, tirimo musango kudaro mukoma, tainge tiine vamwe vanhu vainge vakawandisa, tainge tiri pakati pechaunga ende vanhu vose ava vainge vauya pamutambo uyu vose vainge vari vanhu vatema vachiita sekunge vainge vakazvipenda mafaces avo nematsito. Ndokubva ndaona kuti sisi vangu vainge vakapfekedzwa dress rewhite rainge rakaita kunge gown. Then ndokubva vazopiwa ring nemurume uya. Ndokaka zvadaro mukoma ndopandakabva ndazongokaruka zvekare ndapepuka. Apa ndainge ndisinganzwisisi kuti zvainge zvaitika in reality here kana kuti kwainge kuri kurota. Kubva ipapo sisi vangu ava mukoma vanorwara zvaizvezvi. Sisi vakatobva mukutobatwa breast cancer. Sisi vangu vari kurwara zvisingaiti. Makore ose awa sisi vangu vainge vachingovanza zvavo but vakazotaura neni vakabva vati budi zviri kuitika pandiri handizvinzwisisi. Kana mukwasha wenyu ava kutondisema anzi ivo sisi ava vanoti ndinobuda mamwe akaita kunge masadza akakora kusika rudzi yavo. Zvino ndinotya kuti ndinge ndichitanga kuudza sisi kuti iniwo kumashure uko nekudawo kuti ndinge ndichiwanawo kuraramisa mhuri yangu ndakafambawo ndichida kupiwawo mushonga welaki. Then mukunopiwa mushonga welaki ndakabva ndazomutsa umwe munhu kumakuva. Saka munhu uyu akazotanga kunditeverera achiti iye ainge achida kuvaroora sisi ava mushure mekunge azoda kunditorera mukadzi wangu. Ndikabva ndazoti it is fine, chitora hako hanzvadzi yangu. Handizivi kuti sisi ndingatanga kuvaudza sei kana kuti ndotsvaka here umwe munhu weukama wekuti ndiudze nyaya iyi. Please advise me Vedare. Hey Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Zvakangoma hazvo Vedwe. Please let us speak with him in the comment section.